mukangoona mwana akungofarira zvimwe zvinhu zvamusinganzwisise inini tongoziva kuti pane zvakuitika because anokwanisa kuona kuti munhu ajoina satanism ndini kana mumwe munhu ari satanism ini masenya mukambozviona so handina zvandinganyanya kuvaudza izvo zvinhu zvoda pamwe waendawo kumaprofita kana kun'anga ndokwanokwanisa kunzi mwana unyajoina satanism kana kuti haana nekuda kwokuti imi pachezvenyu nemaziso enyu hamuna chamunokwanisa kuona zviseti pamwe kuti kana munhu akuti atumarimari kainenge kana mwana ngongoitawo mari dzake pasitombo harina satanism bhozi vamwe vacho vaitaura zvokuti hanzi ndaona ane maringi ainawo ane mabhemochi hanzi ndikuti ndikazvitora ndikanozvirasa ndozviona futi zvadzokera chi akadaro anokwanisa kunge akajoina but pane umwe kuti anenge akatojoina asingatomboite zvese zvokuti ane mabhemo asika machena umwe anenge akatojoina asi mune musingazvioni so zvine zvaakuda anokwanisa kuzviona kana kuti anoshandira anokwanisa kuzviona handiti saka izvine zviri upenyu hwako kumadhiri amira sei manje haiko zvine zverit handiti chiudzawo vamasikana vada kujoina kuti kwawakafamba nako havafambo zvakare ndokwanisa kuvati kwamakafamba nako akufambwe zvekare bcause ivo vanokwanisa kutiti wai ari kuti titi kwandakafamba napo inini imi musapinde nepo so kune umwe munhu anoti ndoda kuti ndandaona sani ndoda kuti ndandaona mavandasa thomas so izvi hazvipiwa advice kumunhu izvi kana azvipira anokwanisa kungoita kozongoonawo marwadzo azvo bcause hauna chaunoita izita rokuti munhu une mari asi mari yacho uchazoti inoshandei hapana chaunoita chine musoro imari yekungonzi kungoita mbiri yekuti une mari chete saka handingambondivapa advice vanoda kuipinda vanokwanisa kungopinda vanozozviono vanhu kana vakuda kubuda sezvandakaita ndopanozonokuwadza kwazvo mari haikwanisa kune ibhengeri haiti vangatoona achinja angoita mapepa saka haina zvainobatsira ndosaka muchingoshinzi chinhu chemushonga chese chaunoita nemushonga hachigari nguva refu zvinongoita panguva iyoyo wanziwa kukanganisa mhiko dzacho zvatoparara chese chawakaita nemari iyoyo chinotokuparara zvisinganzwisisiki Melissa, pane last question yekuti patakataura pekutanga pepe vanhu havana kunzwa kuti wakaenda sei kuDubai vamabvunza kuti wakakwira ndege here wakaenda nepassport here wakamboona waikweku here zvakafamba sei Dubai ini ndakakwira ndege okay because ndandisitomborina passport zvinhu zvese zvakangoitwa nefriend yangu ndiyo yakangondiitira nadhiusai alright pakanaka Melissa rega tipedzerane nasekuru kane sekuru muri kupa Melissa nhamba yaMelissa kuvanini because ina handina nhamba yacho vanhu pana munhu mumwe akasvika panhamba achibvunza nawaMelissa ndikati ndinomupa nhamba okay anzi akasvika kuchipatara mazuva tikamubasa arwara serious because akambosvika nguva yekunzi amwa mushonga chichi ndobva ndamupa nhamba akaenda kuchipatara akanomutsvaga iye apa anohwanda kuchipatara kwebwe akanyisa zita chiriro Comprehensive Hospital Melissa saka abva azodzoka pano tikati sekuru ndamushayiwa vandingamupa nhamba yake nembisu iye akutomutsvaga zvoda kuti amurore okay muzvona saka ipapo chokwadi andichavapa hangu nhamba sezvo iye haasi kutoda kuti atozikanwa kuti ndozvaari saka ndingotiwo kune vamwe vanhu vari kuona ngavasiyana nazvezvi zvine maproblems akawandisa zviri kukonzeresa zviri kuvhiringa kumhuri dziri musociety ndonhau yanga ndinotaura rega ndidzoona Melissa inini ndiri kufonerwa everyday nevarume vari kuti toda nhamba dzaMelissa toda kumuroora handiti ndakupa mukana uno wokutaura nevarume vavo kana vakomana ivavo vari kuda nhamba kubva kwandiri kuti vakurore nevamwe vanenge vachingoti ndoda kuzopiwa advice naMelissa ndoda kuzoita sei shamwari chibva wataura zvinhu zvako zvese panapa so that anenge angonditi chakati ndongomutumira link ndoti izvo zvakataura naMelissa izvo inini chandingakwanisa kungokuudzai ndechekuti nhamba dzangu chokwadi handikwanisi kudziburitsa because chinoitika ndechekuti havasi vese vari kukufonera inini vachitoda kuroora Melissa
umwe anenge nezvaanga achitotsvaga handizozivi kuti vari kuuya nechokwadi here kuti varikuda kundiroora kana kuti varikupa mwana angasa kutondiuraya so ini zvekuti nditi nhamba dzangu even zita randotoshandisa ndotochinja zita ini kana ndichitofamba kumwe kumwe ndoshandisa zita rekuti Melisa because wese angonzi kuti Melisa andosvika kuti nai ko zvatiri kunzwa zvakadai saka ndakatoona kuti zvinoafecta inini ndisina kugara ndakasununguka pese pandinenge ndichitotya saka zvokuti nditi nhamba dzangu kuvanhu iko zvine zvindofumbirawo ngavambosiyana neni ngavatsvage vamwe vanoda kuroorwa ina hangu zviri kuroorwa iko zvinezva handisati ndikumbira kuti mutitsanangurire kubva panyowani kuti zvakafamba sei kuti muzosvika kuya kuna sekuru. Ini ndavaya pana sekuru takadenza ng'anga ikauya muchiitiko chekuti musikana uyu akajirwa mwana wake akafungwa kumakuwa 41 days mwana afa. Takazoona mwana kumakuwa kwakumakuseni mwana asisina musoro ari kunze tikamira tikagara ndikupiwo kusachewa famu pasachewa ndobva ndamira tafonera mudzi weplaza akati benzai mambo asi akazoya akauya muchinda wake chinda rume rake akatumwa mambo so mambo azitumira ng'anga kuti endai mupinda nzvimbo iyoyo ng'anga ikauya yakazvitadzirira ndobva ndazivana pana sekuru vanhu kana kuti yakazvitadzirira yakatadza kuita sei yakatadza kushandira kuti aibudise chokwadi chakaitika kuti mwana akabuda semakuwa achioneka ari kunze mwana akaigwa 41 days fresh nhasi after 41 days angari fresh mwana atori fresh chitiko chindozikanakana pochongora anochiziva chitiko chachocho chief negomo vanozviziva chief chiweshe nyaya yakunoiziva saka tikaenda kwese koko zvakashanda sa chief akatumira ini ndikakumbira kuna chief chidanganga kuti uye mumusha mangu saka uzhinji rese mumapurazi matigere saka vese mapurazi vatizotake ngawe nganga ikine chipurazi singanga kakurira vase kuzviita saka sekuru ava ndakazamutanga pamushonga vakati muri wako uchamuona shongo yako wanika pari zvinozvi akatanga kuona mwana ndiani akashangana mwana ndini ndakaona mwana ndokumuda kusasati muda kwangu ndakaona mwana chero ndikaona machira ari kunze machira ndiyeito ndinoona paya kuona mwana akati kuchiwa tasa hebi dzemwana uyo kuseni mwana akasina musoro masikati nemaoko sinakafirisa blue ngari mwana mapika acha funa ngo yakawira mumvura ndaenda tokuratidza yunga yaona saka nokushishikana kwangu ndikafamba musikana ngakubuda mukaka masana ndochimwe chitiko chakazonetsa kuti mai ndoita kupi nemwana uyu kuti aone kubatsirwa utasonzwa avo mbiri yasekuru kuti varese vakushandira ndokuya pano tsokuno vatava vakataura vakati mari yakati mari yakuti ngavapa asi ndikaenda kumba kwangu ndinoita kuti mari ndakapereka yenda mahara mari yangu haikwanisi kuda sekuru akasi kudzorera akati sezvino iwo izvo ndikazonza mwamwezi vakati mwana wavo mukomana ati uyai kumusha kubaba arwara pauri pavo pakudanga ndichiri kusekuru akati ndinoita go back to sender saka ndikuona chinhu zvikuita go back to sender saka ndakamubvunza sekuru ndoendako here kumusha ikoko enzoko kuti uya kunoku uone baba wako nokuti baba nini wangu ndowasara ini ndiri mukomana mukuru mumhuri wedu ndine mhuri iyi uyu mwana wanzvadzi yangu uyo ndianzvadzi yangu uyu ndemzvikwacho akafirwa nemwana wacho aya madzimai yangu ndikanimbudza une muzukuru akashayirwa nemwana akarwara akaita sei mwana anamborwara ngatone mwedzi ne2 weeks akabva ndangongosenda kangoneta mwana vangotanga kuzvimba dumbu azvimba dumbu pai ndatomboenda naye kumuprofita saka muprofita haanongondindisvika pakram vake because mwana anga kuti watofa kudara ndobva ndatongodzoka kumba ndipa muteuro kuti tinoshandisa sanamboshandisa mwana bhafa ndashadza vanhu vakuru ndobva ndashadza vanhu vakuru panext pangu kuti muone zvaita mwana sezvo ndiri mwana mudiki andisana mbofirwavo ndobvasvika mwana anga kutobuda furu dumbu rake ritozvimba kudai ndobva atizvona rega tingomugezesa ino chipatara ndati mwana kufa kwairi bose angatonhora kwese mama wangu wangu wasipa ungatoenda kubhindura ndobva azofonerwa fa atowe tanoviga mwana ndatokudzoka ndakatogara kumwe patopera mazuva zvinoenda basa mvura zofonerwa tiri basa ndozvaitika kunoko
ndikati uwe ndikatagara kubva ipapo mazami anga tingozvimba kudai asi umboserera mukaka uchibuda kuita ndikuyamwisa kasvina pfa hembe dzichitotota sekuru ngwa akazoti ngeti inotsvaga unana sekuru sezvo ndozvaitika mwana uyu anga ari fresh asi anga ane 41 days ari pasi kumubata mwana kana kunhu anga asinganhu ari fresh ndikatangomudzosera kumuiga mwana uyu ari machira nyama imwe yanga yajiwa mangwana kwafika maprisa kuona magomo nyama yatotorwa yesa musisino kwasara machira chete fataviga futi ndibati kazoya kuna sekuru sekuru fawatibatsira ngakabvawo mazamu yanga yatodzoka panzvimbo ndisina kana dambudziko kana kurwara hanjatombowara ndibati tongoya kuno ndomoiro wataita. Asi musati mauya kuna sekuru kune mwere kwamakamboenda semuri kuti munonzwa kuti chii chiri kuitika? Pane iyo n'anga yakamboya yacho ainzigona mwoyo wacho paakauya akatosvika panzvimbo kuti achitibatsira anambotibatsira sitoriwo nedzimwewo mari dzatakatobuditsa kuti sezvo musekuru achatibatsirawo dambudziko redu kuzovashedza kwatakaita kuti vauye sekuru mukomboni andairara mumba mwana anga akuya achichema mbamako ndokuzovashedza kwatakaita but havana zvavakamboita. Mwana wako aive achichema mumba? Aive achichema ndakatombotama kurara mumba ndakanorara kwamama vangu achitera ndobva ndadzokera futi kuzoshiringisa ndega bva ndanorara ndopatakazoya kuno kwasekuru saka sekuru dambudziko rese rakaripedza. Vari pano mashavi akapotera ruzhinji rwose rwavanhu ruchiuya pano ruchivaona kuti performance avo avakaita pakutora kwavakaita mwana wamaya chauya zvakanaka. Pamwe kuda kuti pala kuonda siya mwana mudiki mbofunga mamuona mwana mudiki wanda siya kubota mwana yanazvi mwana wani wangu wanda siya unokona katika ai ko wao ana mwana wani ai imba yo siya kamwana kumunya yo siya kamwana kumba ndidzori ndizvo ko kawo kamwana kadenda kuoneka sikana kada akaweka bajinda tola ndazvimira ndega unozvimira kuti unoita wasi vaboni iwo vanozvimira kuti unoita wasi ndazvimira kuti siya mwana mudiki vanozvimira kuti atatu vanoita wasi ukuri vanhu vaponeka hanzo kutaura vanhu vapika iwo vakamuti vasiya mwana wako vasiya mwana kuponde vaponi vasiya mwana sekuru vari kubvunza kuti ko mumhanyira mwana wenyu masiya mudiki ko wawa kubuda pamira wawa ari kupi nemakumhanyira wenyu wekuda wako ari kumhanya ko wake anomhanyira kupi zvanzi nasekuru iwo wakutaura kuti mwana wangu ndasiya mwana kumba uri kuona kukosha kwemwana wako ko avo vane mwana wavo wamakanyangarisa mudumbu mavo havasi kukosherwayo nemwana wavo nhasi ndio nhau inoda kuti igadziriswe panapa kana wakuti handisi kukwanisa kuti sekuru muite reference inomira pakati pedu kuti igadzirise dare raamai ave mwana watakanyangarisa mudumbu saka iwo mwana wako ndianokosha wevavo wamakabvisa mudumbu maasi kukosha here ndozviri kubvunzwa nasekuru anokosha vanhu vanoda kusandutsira zvakanaka zvanzi nasekuru ndio rutendo chimbosumuka kutaura nyaya yako rutendo zvanzi nasekuru chimbosumuka unatsotaura nyaya yako chimboriwa dzenza unoziva zvidachitika zvese zvanzi chimbotaura pajekerere revanhu reruzhinji zvese zvaunoziva kuti iwo chiwangana kuti unoti inini ndinonzi rutendo ndakapati ndinonzi rutendo zvandiri kuziva panyaya yaamai brendo uziva zvakati kusajambe ndinonzi rutendo zvandinoziva panyaya yaamai venhumbu ikanyangarika ndinoziva zvakati kupedza nezvese zvikaitika zvisobva muchimboenda kuchechi zvese nezvamaiudzwa muiswa pachena kuchechi zvese musanangura padinzo iwe uchoka ukapfudza unobva kukapfudza kudande ino unochoka imi amai ndomunobva kai naiwe iwe muimba yako munaufiti zvanzi muimba yako yaukaberekwa mune uroi okay reva timira hanzi taurako musikana ini ndinonzi Rutendo Ngoroma nderashira but nemakore mangani ndine 20 years ukanatovarorewa unobvira wamborowa ndakatombororwawo ndikaenda kuchechi ndasingatoziva kuti kana munhu oita nhumbu unoita sei ndikatonzikana neniwo ndakatojirwawo mwana udatojirwawo mwana kuchechi udauza utani kuchechi wakaudzwa kudi ndakatoudzwa manje hapana sina chandaitoziva vakatonditi wangoni nhumbu kae ndikati handizviziva handina notina sina chandaitombozivao
zvonzongoona yafuti wakatujirwawo pafuti une nyoka iri muwest mako munhu inokutuma kutaura mashoko akaipa mashoko yaboni mashoko akaipa seapi reva kuna kuti kutsudza seaya ndakataura kuna mai ava kuti ndipewo mwana wenyu wakaudzwa kuti une nyoka iri mumuchuno mako nyoka ya ndio inokutaurira mashoko akafanana neya wakataura kuna amai avo kuti amai ndipei mwana wenyu ndimbomuchengeta ndozokupai kana mazuva yake uzvarwa kana yakwana wakaudzwa kuti nyoka ndio inokutuma mashoko kuti utaure izvo zvakanaka chiendera mberi tisati tatosvika ikoko vachiri nedumbu ravo tiri kuchecha kwakatombosumuka amufundisi ukati panapa mufundisi ndewokupi wokuchecha kuchecha kwani kwatinoenda ndopa wasubva wasumuka zvikanzi pano madzimai ese akazvitakura ndaona pano pane mukadzi but mukadzi uyu achazvitanga kushaya chipfeko chake chemukati nehembe yemwana yepreparation ndaona pane mukadzi achangwerekana asisina dumbu pano saka vanhu potai mucha tichikuita ise tichikueresai kuitira kuti musunguka vanomine zvakanaka yo karibu kana tiripo ndokubva vatouya pasina mazuva vakauya ndokubva vati nini ndashaya chipfeko changu chemukati nehembe yemwana ndopasina mazuva ndopakabva tokazongoaona asisina dumbu achiti handisisibut munhu auya kumba kwangu ndovandikufungira kuti pamwe ndiyatakura zvinhu izvozvo sauda tonondigadzira saiyoshavira ibata paurira wadani saka yokushavira ibata paurira ichikudii ndisiri nangu ndairaina ndiziriri ini nangu ndihake kana kutaura asi akahaka akati zvoni zvinhu izvi zvikukonzereswa naambuya vekubereka baba ambuya wani vekubereka baba mai wavo wamai wababa wangu ndokupasa nuroi hanzi ambuya vako vanzi vari kupa nuroi vainzi vari kupa inini vane zvinhu zvakuda kundipa nekuti vakutandizvondii mazuva angu ekufa akukwana saka ndoda kusiyira zvinhu zvangu kana mati ndoenda nazvo ndinozvichengeta sei zvine zvandiwandira saka nda kukugoverai mese kufemili yenyu mese anofanira kunge muinazvo munhu anga adapasiwa ndubona mumwe ainzi akapiwa futi tete nabapa nashe vanogara kuberedhi arapiwa baba nachikoba wako baba wako wakanzi anopiwa kuna deti ndakangonzwa zvichitaurwa namama sinzi pane mushonga here wakambopiwa nezvavakamboitirwa namama vavo vachiti vanga vachitemwa nemusoro vakachekwa nyora dzemusoro akatorwa roko rakaiswa mukatenesi but hanzi katenesi aka handina kuzoti kakaendeswa kupi bvawazopuwa mushonga futi vachinzi mushonga ndoelake rebasi iwe udatorwa ropa wakaiswa mukatenesi naiwe baba ukatorwa ropa rakaiswa mukatenesi renge tiendeswa kuperoka ropa rakaiswa tensiboy zvakainenge tensiboy vaenda naro kumadeni test kunotesta vaenda naro richinoongororwa kunana chiremba kuti rine urwere here kana kuti raita sei handizive ndandisombi wese ndakarwara musoro zikanzi unofanira kunge uchechekwa nyora here uiswa chitensiboy kubviswa ropa here saka apangani ano kuona nyaya saka ndiri kuona uyo kumuyangana mwana mudiki uyo mwana wako takamucherechedza mwana mudiki chaivo asi akakanganiswa naambuya asi akakanganiswa naambuya vake vakamushongedza nekumutakudza zvakashata kumva wanzwa muzukuru uyo ndifiti mawake ndifiti ava ndivakatenga mwana wake uyu mwana wako uyu muroi mudzimai wako zvekare muroi ndovakatenga mwana wani mudzimai wako uyu ndiye akatora mwana wamai ava vakagarapo vane dumbu rikazobuka mangwanana risisina mwana atiwadzwisa muzukuru zvapa iwe ndifuna kuti vatsandutse titirani zvanzi zvave kwamuri kuti muri kuda here kuti vasandutswe muzvionewo nemaziso enyu mega nepachena uona apa dai nyoka iri pamoi dataenda kuna ichosa asi nyoka iri kuna vho wako zvanzi tarisai mone kutaura kuno kunyoka inoshandiswa apa inova ndiyo yakatora mwana wamai avo ine mwana uyu zuva ranhasi haisi pamba pako dai anga iri pamba pako dai sekuru vatoiendera vanonoibvisa izvozvo saka iri kumba kwaamai vako iwewe kuna ambuya vemwana anonzi Rutendo ndokune nyoka iwe zvakatanga sei zvikuru here zvakatanga zviro zvinonga zvandouya mumwiri mako zvibva zvagaramo
Ivoso ndoita basa racho. Ranga riri gore ripi iroro? Zvinhu izvi zvakasouya ndichi mudiki. Zvibva zvagara mumuviri mangu. Musati maroorwa? Ndisati ndaroorwa ndakazviyamira kuzama. Saka zvakagara zviri mandiri mukukura. Saka izvi ndakura ndiroorwawo. Ndimo mubvudzi kutanga mabasa. Murume achiri mupenyu iye zvinezvi? Murume anga achiri mupenyu asi ndakazotanga ngemurume wangu. Mese nemurume maibuda? Ndini ndakatanga kurya murume. Ndikada kukubatsira ipapa. Baba obereka isu. Mai wedu akasira uzamu. Baba ndobva azotora uyu kuita mudzimai wake. Wari muramu. Saka mai vangu na baba mai vangu na mai nini vangu vakarohwa na baba vangu. Ndo vamira zvakaita. Saka makatanga nemurume ndo makatanga kudya? Sei makasarudza murume kuine dzimwe hama idzi? Zvingobvira ndowanika ndakabvira kutanga ngemurume wangu. Uroyi wongotitanga mumbazve. Uroyi unotanga mumba? Tanga mumba unoda kutanga wani iwewe. Iva ndandotanga mumba pandaya murume wangu. Ipapo manga muri wangani pamaite mabasa ewayo? Ndandine gurupu rangu ndataura nanyauya. Namai umwe nyaumwe. Ivo vanga vadya waanani kuhama dzavo? Uyu akazodyawo murume wake. Uyu umwe wacho iwe chiti uyu wakadyawo wazukuru wake. Saka munosarudzana sei kuti ndazva muchitaura hama dzakawanda kuvana venyu dzamakadya kubva pane murume? Uko kwama munosarudza sei kuti iyi ndo hama yatada kunodya this time kusaiti kwako? Tinenge tiri kutaurirana kuti iwe takadyawo kwako chibviti tibvawo umwe wako tidyewo. Tingatitenderera. Imi saka munozosarudza sei? Ndiri kuona ava vachiripo vapenya ava sei makavasiya makatanga ivavo? Tichandosvika zvomuri kuona tiri mudare. Kwakuda kuenda kodya zvomwe. Baba. Saka ndianawo mamada udye wakagara uka? Uyu uri kudhoo. Uri kudhoo? Saka makabida kuzomudya zvarini? Ndatoda kurara. Rini? Anga ane nguva yakawanda zvakaita sei musati mamudya? Pasara pashoma. Pasara pashoma? Waimborwara here? Vanhu vaimborwara here? Ndivanga next kanu. Waizviziva kuti ndaida kukudya? Waizviziva here kuti menini wako ndiwaida kukudya? Pataimbofamba pese taimbobatirawo menini. Saka maida kuzopedzisirana? Ndaida kuzopedzisira uyu mudiki uri pakati. Akakutadzira chii vana? Hanzi vakutadzira chii vanhu ivava? Kubvira washaire nhando hapane chawakambonditadzira ba. Ngokuti ndikandashayawo sipo kana sauti iwe wangondipa. Saka wanyimwa sipo uda kumuuraya? Saka wanyimwa sipo ndikaungade kuuraya? Hawangondinyima hawangondipa. Ishairi ripa neni rakashata. Saka mauraya maitochemawo panhamo? Tingochema. Mene ndichemeni? Mene kubvisa nyadzi mukati mevanhu. Mwoyo uri kuti aiva nyama yauya. Asi hamuna kusvika pakuti shaivira handicharida kana kuti munenge makutongonakirwa zvenyu nenyama yacho makuti koma ndiyo ndiyo? Tikati kunakirwa zvetingoita asi tati kuzviona kuti zviro izvizvi hazvikomboreri ba. Saka nhasi tauya kuti sekuru hatichazvida. Musati mauya nhasi pane here kwamakamboendawo imi mukati inini uroyi handichada ndibvisei vakazvitadza? Pane kwatakamboenda. Vakazvitadza? Iwo wakati tabvisa. Takaenda mumachechi. Takaenda mumachechi wakati tabatsiridzira. Maizongona maakumuka? Maizona maakumuka? Saka handi pakunodya munhu munoita sei? Munhu afa aiswa mukofini avigwa imi maizita sei kubva ipapo? Shuva kuti hama dzinyu dzinyatsodzwa madyirwo akaitwawo hama dzavo. Tingoenda koomberera. Mausiku? Usiku. Womuda. Totora nyama idzo. Anobuda sei munguva?
tingotoona pano apa titori nemwina obuda totora nyama idzo tikuda titisikuda todzoka pamaimbofamba mai vaudzeni kuti ndimi vatiri kubata zvinonetsa kakuti utaure asi panapo takambouya futi kubva kusouth kundauya zvenemwina kuti tikati kunana mbuya tikati ngatimbofambe nemwana zvinhu zvanetsa tikataudzana asi pakadaidzirwa munhu wechipostori wakashedzwa mainini wakazviramba wakati inini handizvisiyi kuti ndozviriita nokuti mashure mazvo papamboya zvekwana sekuru wataura kuti tete tirikubata imini wakazviramba amene kuti hauna kugona kuzvibvisa sisi ndikazoya futi no ndikati nyaya yakataurwa nana sekuru haisi kupera ndikaunganidza futi hanzvadzi dzangu nevamwe wese vari kumusha tikati ngatiungane timbotaure tikabvunza mainini tikakumbira neruregerero kuti mainini dai takukumbirawo kusamai kuti mungosunungure kana paine zvomunoziva totakura todii togobatsirana kuti muzvibvise wakati ini handina hangu zvinoziva saka zvainetsa kuti tirambe turungoshinga kuti ndo zviripo munhu kana aramba hake so imi ndimakaenda ikoko pamakakwira bhazi makaudzere muroora wangu kuti aiwa ini ndakuita se ndakumbonotsvaka ende madzoka makauya mbivaudza kuti rega timbotiraya izvi ndichienda ndakangoti ndichambobuda handina kutaura kuti ndiri kuenda kupi nekuti ndandisina chokwadi chokuti ndichanobudirira here kana kuti kwete asi ndakangoti ndichambobuda kwemazuva anoti kuti ndanga ndiri palive ndobva ndaenda ndadzoka ndakava ndichitaura kuti ndafamba asi kufamba kwendaita ndine zvimwe zvandakapuwa mungazoona zvino zvadai munhu ndine zvimwe zvandakanzi ndinozora mafuta ayo ndakazongoisa muchibhodhoro soso ndinopota ndichizora vakati ndezvangu here ndezvekuteseri ndati no ndezvangu ndiri wani vakati awafiti ndobva ndati musabate chibachichi une zvinhu zvangu ndikavaratidza ndikaisa imomo saka ndaingopota ndichizora ndichiisa imomo zvandakanzi ndiise muhari ndakaisawo muhari ndichipota ndichiisa hupfu ndichiisa mukaka saka nekuzochinja kufamba kwenguva kufamba kwemazuva ndakazoona kuti mukaka wandiri kuisa uri kupera hupfu wandiri kuisa uri kupera chikudya chacho chii ndakuzvitongesa ndikati ko izvo sei ndakanzi ndiisi hupfu nemukaka ndakuzvitongesa but zvanga zvazvamudega kumba kwangu handisina mhinduro kuzvibvunza nekuzvipindura wega saka mukaka wewe ndaona kuti wakupera nemari futi yakuramba kubuda ndakati achada kufita zvinezvi kana zvichidya zvino zvakadai zvinova kuti uchazodya kanini saka ndakabva ndasiya nekuona futi mudumwa macho chinhu chikufuta chikuenda chichikura chichikufema ndopandakavati mari mbonunewo zvindiri kuona chinechi ndakauya nacho chakadai chivapa example yachimune ukurire wakuchakaita chionai kuti chiri kukura ende chiri kufema domwa rinofema domwa rudzi rine chii chiri mukati vakamboti tingatichicheke tione ngati ini handigoni kuti ndichicheke ndikachichekoko chikaputika kana chikatiuraya ngatise chakadaro tichage vanokwanisa kuchiuraya kana kuti kuchitora kunochirasa ndokuya kwandakaita kuno ndakauya kuno ndine chinangwa chekuti zvakaitwa izvozvezvo ndozvandaitarisira kuti zviite chiruda chakanzi chikutorwa chinokandwa murwizi choerera kana chainzi chinopiswa inini asina basa nazvo chindaida kuti chibude mumba mangu sezvichakaita izvozvo saka ndakanzwa kufara asi makambotraya kumboenda kune vamwewo ndakamboendawo kune vamwe vachiti tinozvigona vaiuya vaitocha kuchibata vaiti vakachitarisa vakachiona kufira kuti tiri kudzoka pane zvatasiya zvisina kukwana tichauya nazvo tichauya mangwana vakaenda vaenda vamwe ouyawo kuti no tachiona chinhu chiri kutsanangura agona kutsanangura asi kuti vachitore vaitadza ende vaitokudzai kuti makachitora kupi muchichitorerei vaitaura asi kuti vachitore kuchibata vanga vasingadi vaitya handiti vaitya